Tinoona kuti zvinodhaka zvakonzeresa mvonga mupopoto nekusawirirana mumhuri, munharaunda pamwe nemuzvikoro. Tsvakurudzo yatakaita takaona kuti zvinodhaka izvi ndezvinoti mbanje, mutoriro, guka, musombodhia nezvimwewo. The drugs that are commonly being abused in Zimbabwe, they include number 1, daga, marijuana, cannabis sativa, weed, mbanje, chamba, depending from where you come from, isn't it? Mostly it's found in the form of cigarettes, ganja sweets, and ganja cakes. Ganja sweets and ganja cakes, they are mostly consumed at vuzu parties, now known as mjolo parties. Yes, and I'm glad that most of the victims that people use drugs on at vuzu parties are within this age group that we have here today. When you take marijuana or cannabis sativa, it does not have any medicinal benefit to you. Yes, it has been legalized in Zimbabwe for the cultivation, for medical research purposes and industrial purposes. But there is a chemical called THC in marijuana, that is tetrahydrocannabinol, which gets you high. The ones that they sell on the streets has got too much THC, which will damage your internal organs slowly. Tinosirisa ndechekuti vanhu vari kunyanya kutora zvinodhaka izvi vasikana. Inini ndakatangoita drugs through stress nemutoro wandakatakura. Sezvo muchingozivawo it's hard kuva ndiweyamaindi nebaba. Saka zvinhu zvokuti zvaindiremera zvakanyanyisa. Saka ndakaona uyu zvakakodzera kuti ndikarowa hangu sikampi yangu pfungwa dzangu dzinogadzikana, handizonyofunga zvakawanda. Apa mataro kuti ndimi amai ndimi baba, chii chanyatsoitika? What really happened? Takaseparata nababa vevana vangu. Okay. Pakangoitawo misunderstanding. Saka vana vakura sei? Mukuru ane 8 years, mudiki ane 3 years. So ndiani akakuintroducei kuti kune madrugs akadai? Ndaingonzwawo mumaraini muchingotaura kunzi ukarova sikambi ndo inonyatsoita, vamwe vakati bhongo rinonyatsoita. Saka ndakambotesta zvangu bhongo yende ndichizonzwa macomplications aro kuti rinooresa mazino, unosara usina mazino mukana. Ndanaona zviri nani kuti ndirova handisikana because haina maakanyanyisa. Okay. So iko zvino taona kuti makushanda neZCL. Yachinja sei life iyi? Zimbabwe Civil Liberties and Drug Network organization yakanaka zvokuti, nekuti inini pandiri panapa nditori munhu sekuona kwamunondiita handisi munhu anoshoreka. Kana munhu akatonzwa kuti munhu anorova madrugs anotozvinga kuti indava akazvishorei. Saka Zimbabwe Civil Liberties and Drug Network yakanditora semunhu, ikandiumbiridza, ikandigadzirisa, ikandidzosera chaipo pamwe. And ndiri munhu anoruka, ndoruka zvise musoro, ndinoruka, handina hairstyle yandisingamoni. Saka yakaramba ichindisimudzira, ichindiudza kuti dzokera pako chaipo unoite zvako zvawakapiwa naMwari. Saka ndongoda kuti ndaipa. Makasangana sei neZCL? ZCL yakauya kuMbare. Okay. Munogara Mbare? Ndogara Mbare. Yakauya kuMbare vachingotaurawo nezveprogramu yavo. Vamwe vakatiza vakati takuzosungwa, asi isusu takazongotawo zvivindi zvokuti tingoendewo tingoona kuti zvakamira sei. But to our surprise, itori program yekuti yakatochinja life yedu. Okay. So pane maprojects here avari kukupai kana kuti zvinhu zvavakaita kuti zvisimudzire life yenyu? Since mambotaura kuti makasiyiwa nevana, how are you taking care of them now? Ndingangoti tine ma-workshops, like ma-workshop aya. Saka muma-workshop imomo munhu unosangana nevanhu vakasiyana siyana. Seni ndinoita zvekuruka, ndine pandinonzi uya undiruke, so saka tine advantage ipapo. Okay. Ko mashoko enyu kune vamwe vanhu mayouths akaita semi
vachiuda kutanga vamwe vakatotanga vatori muprocess yekufunga kuti madrugs ndo chega chinhu chinoita kuti vabvise stress. Inini kune vari kukatanga madrugs vari kuita zvemadrugs kandi vachafunga zvekuzotanga madrugs. Madrugs haana kunaka, anokudzosera mumashure mulife, anokusisa pane zvakawanda, like pane dzimwe nguva dzekuti unenge uchidiwa kana kuinterview cheko cheko, but nenyaya yekuti unenge wakarara wakadhakwa unogona kutadza kumuka kuti uende kuinterview. Saka madrugs haana kunaka, we must stop drugs. And ukada kuchitarisisa zvakanyanya vari kunyanyaita zvemadrugs ndisu mayouth, of which mayouth ndisu ramangwana reZimbabwe. Saka tinofanira kuregedza madrugs. Okay, ndikuona makatsvukirira zvekuti vanhu vakatonzwa muchitaura zvekuti madrugs muri kuzvi, how are you taking care of yourself? Muri kuzvigona sebhozi vamwe vanhu vapera and stuff. Ndingangoti madrugs anoda kuti ugone kuzvikontrola pakuti unofanira kuziva kuti ndofanira kugeza, ndofanira kudya. Saka vamwe vakutogara kwatinoti kumabhizi, ndokwava kutogara, ndokwatova kudzimba dzavo. But inini madrugs ndoita ndiri kumba kwedu. Saka ndotoziva kuti especially mama wangu, I love her so much. Vanogona kundimanage nekundiumbiridza. Pavakatanga kuziva ndori kuita zvemadrugs vakambobatikana, asi zvinezvi vakutoziva kuti mwana wangu anoita zvemadrugs unofanira kuziva kuti adye, ageze, ari papi. Saka ndinovada chinezvo. Off the camera, madrugs tozotani maprice akasiyana siyana. Enyu amunonwaya anocosta how much? Yandakasiya iyi Ronclear ndoyo inoita $8. Okay. Yakatombodhura zvokusvika $15. Kuti nezvo yapa 8. Iyi yandiri kurova mazana iyi yakachipa, the cheapest one. Inoita $1 kasachet. Inoita $2 sachet, $1 star. Sa munozogara nayo kumazuva mangani manje? $1 nongoverwa once. Is it makuseni masikati boss zoti timetable? Do you have a timetable? Rova makuseni masikati mane. But ezvinezvi through Mr. Box. Ndakareduce. Dzongwa ndorova musi woyo, dzongwa handitoroyo. Veruzhinji vanogona kunge vachishushikana kuti sei vechidiki vari kutora zvinodhaka. Mubvunzo uri kudiwa mhinduro. Chakaitoti nditange kupinda mune zvinodhaka kuteedzera vanhu, kugara padhuze nemunhu anenge achipfuta, dzinodzi rangoti haryani mbotestawo. Vanotesta paipa izvo zvatokupinda chero wawega wangoti haryani ngoitawo chero ndinde. Up to now tinongorova, but pane patakatozombosvika pakuita wese zvekuti zuva rega rega ndaigara nine 2 ma20 anenge ane marodzi emaskangi. Skangi inenge yakasungwa masigarettes aya aifanira kudonha pedhe zvirovati 40 cigarettes dzeskangi ndaidzodonika pedhe. But now ndarejusa ndakurova kana 20 kana 15 vanhu kutosvira kuzorova 2 kana 5. Toziva kuti vanhu vanoita zvekutora zvinodhaka miromo yavo imwe vamwe inoita mitema, asi ndiri kuona kuti wenyu hauna kudaro. Muri kuzvibhalanisa sei? Zvangofanira nepakudya. Umwe munhu anodya achirasa-rasa uyanga. Saka vanoziva munhu kuti adya nekuti arasira pahembe. Munhu vanangodya zvinhu zvako smart, zvangoperawo zvakanaka. Same nekuputa. Okay. Tanoti makushanda neZCL. Iri kukubatsirai sei kuchinja upenyu hwenyu? Inondibatsira pakuti paipe panachiti ndikurova 40 ndaredusa ndakumborova 2015. Iri kudzikisa nhamba yemasigarettes andorova zvekutoti ndinofanira kutoenda pa0 kana pa1 but nditowisha kusina. Makatanga kushanda nayo rini? Last year, I think November. Okay. Iri kunyatsodzikisa sei? Because ndikunzwa mukuti yadzikisa. Iri kupai masessions here? Vari kundikansela kana kuti vari kundiudza. Zvasiyana nekundiudza zvinhu nehasha. Ndonanga vari kundidherera ndikuteerera. But ukandiudzawo zvakadzikama ndokurespecta ndoita zvauri kuda. Kumba vakazvitambira sei? Vachinzwa kuti ndozvamakuita zvekutora madrugs. Takatotanga chiita zvekuwanda wanda. But inongorespecta
kuti vanoziva kuti ndoshandisa madrugs vari pambondiona ndakamabata madrugs handibva ndazvita kuti nekuti ndakutomumarowa saka ufanira kuziva ngavangofungidzira kuti anenge akadhakwa kwete kuti ari kudhakwa. Mashoko enyu mimi kune vamwe vari kuda kutanga kana kuti vakatotanga vari kushiya kuti vobatsirikana sei? Haini mashoko angu kune vari kuda kutanga dangozvisha kuti madrugs ndikuda ndikudiwa nasatani. Kana mafunga kufamba nenzira dzasatani motora madrugs, asi kana mafunga kufamba nenzira dzaMwari ngedzanda kutora ngasiyana nemadrugs tifambe tiri macode books toano trust dedu nemazita edu kwete kunge zvikunduru. Zvinokubatai sei pamunodaidzwa pamunonzwana vamwe venyu mastreets vachidaidzwa kunzi avo vemutoriro avo veguka munonzwa sei? Zvinondibata because wedhi ravanenge vachishandisa ndikavadzorera ini nerangu randokwanisa kuvadeedza nayo inoita violent but inozongoavoida manje tongozvisachi murudo kuti havana chavanoziva. Imimi mastanki machi skanki inokosta mari? Skanki sachet inoita $1 kozoita $5 kozoita chipeki chachona chinoita 15. Saka ini ndikatenga che15 ndoita 2 to 3 days chipeki. Saka pamene timetable here kuti makuseni masikati manheru kana kuti nawo ndakumboita njezvifixa kuti ndikanzwa kudzida ndokana kuti ndinotenga dringi ndimo kana kuti banana nombocha. Saka sofa ndisina timetable. Okay, saka mune here maeffects sofa amanawo pamuri kuzvilimita pane zvamaimboita? Mutemwa nemusoro kana kunzwa zvimwe zvinhu? Anditemwa nemusoro because kanzwa munhu achiti ndakasiya fodya ndakutemwa nemusoro kopa akarunuriswa mukaka achisiya mukaka akarwara mukaka unopa utano fodya inoraya utano ingazokupa effect iwe akasiya mukaka une utano. Mashoko enyu kuZCL ndeyekuti kudii? Nongoramba ndichingoti ZCL mudziro wainondiita ndaisangodza nini chete ndaiudza une next generation whether ichazopesana inoda kumabasa but nongosimbiswa kuti semudziro wanondiita ndiwo mudziro ngawangoitawo vamwe kuti tifambe negwara rakanaka. Zimbabwe Civil Liberties and Drug Network yakabatana nemubatira pamwe vari kuedza kuderedza kutorwa kwezvinodhaka kuburikidza nezvirongwa zvinosanganisira madrug awareness campaigns nemitambo yakasiyana-siyana. Zita rangu ndeitwa Kiri Madamombe, ndinoshanda ndi muorganization dzinonzi mubatira pamwe. Kubatira pamwe tinoya tinoti sober living space kwatinogara nevana vari kurecover mukati mekushandisa zvinodhaka. Tinezve yatinoti dropping center kwatiri kutarisira kuti vaberekiwa atinoti macaregivers vanouya nevana vari kushandisa zvinodhaka vatinoti maclients ouya togara pasi tokurukura kuti chii chiri kunetsa tichibatsirana. Tirikusangana nematambudziko akasiyana-siyana uye akawanda. Vabereki vari kutambudzwa mukati menharaunda dzavari kugara, vamwe vana vari kuba, tine vabereki vakapisirwa dzimba, tine vabereki vakapisirwa motikari sawo upfumi huri kuparara, tine vabereki vakakuvadzwa vakatorohwa vakatofa. Ndine mubereki akauya akati mwana aisa zvigunwe mukati muromo mangu makakatanira zvemukati. A lot of things are happening. Vana vari kuda kuti tirege kukikirisana navo kana tiri munharaunda. Ukaona mwana anoita zvinodhaka zvinoreva kuti pane problem ikuitika mukati mepfungwa dzake. Pachirungu vanoti izvoni anenge kazhinji anenge ari inonzi drug induced psychosis mukati mekuti asanganisa reality nezviroto. Saka paanenge achiatakana newe papedzi nguva ari kutofunga kuti ari mukurota iye achifamba, paakarara ari kufunga kuti haana kurara. Saka munhu iyeye asi wokuti unokikirisana naye, you need to step back. Mokwanisa kutsvaga vanokubatsirai kuti muende navo kuzvipatara zvakafanana naHarare Hospital, Paparere Nyatwa, nemunharaunda dzamunogara. Kana kuri kuti kumasvingo endai naye kumasvingo hospital, kana kuchiredzi endai naye kuchiredzi hospital. Muwane kubatsirikana nekuti nyaya yatiri kutaura ndeyekuti akwengwa macells ebrain, saka pfungwa dzake dziri kurwara. Vazhinji vanotarisira kurwara kwepfungwa pasi havakutori serious. Kurwara kwepfungwa kwakufanira kuti kana munhu achirwara neBP achirwara neshuga vanhu tinoti ari kurwara tinonzwisisa sereke, asi kana munhu achirwara nepfungwa tinozvitarisira pasi kuti hamenu. Asi vanhu vazhinji vane dambudziko rekurwara nepfungwa. Zvinhu zvemadrugs zvine zvikonzero zvakasiyana-siyana zvinoita kuti vanhu vatange. Vamwe vanotanga nekuda kwemaabuses vachikura, matraumas
kusiwa nevabereki, kufirwa, kurwarirwa, kurambana kwevabereki, zvinhu zvakawanda zvinoda. Tinoda kuti tisvike pakunzwisana chete kuti chirwere, addiction is a problem, vana ngavatsvage kukubatsirwa. Pamatanga kushandidzana neZTO neZCL, muri kuona here shanduko panyaya dzevana? Takabatana navo chaizvo tinoita maprograms edu, ivo vakanyanya kuroverera Vanorova advocates, isusu tichishanda kutreatment, saka tiri pamwe chete kune zvese zvatinoita.